mururame murege kutadza muri ngirozi dzeafrica muve ngirozi dzeafrica ngirozi hadzitadzi mazvinzwa ngirozi dzinoera gloria gloria ngirozi vana vaMwari mitezo yaMwari saka muri ngirozi angels of Africa amen gloria vateveri vengirozi yeAfrica ingirozi dzeAfrica haleluya ivai vatsvene gloria hosana murege kutadza gloria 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 mufanane nevamunotevera haleluya haleluya gloria be born again gloria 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 be angelic gloria angels of Africa you are angels of Africa